No, adzoka auya nawo aremba vari kuti ayeyo zvigura hazvibudiwe. Hazvibudiwe. Hayo hakuna. Amakambonza kuti ati munhu aya akabuda zvigure. Aiwa hakuna. Okay. Hakuna. Aiwa. Asi makamudza here ino akapinda kuti zvigura hazvibudiwe. Aiwa handina kumubvunza. Kumudza kuti zvigura hazvibudiwe. Pavakapinda vachiri vadiki. Aiwa handina kutaura nawo nenyaya yekuti zvigura hazvibudiwe asi iye zvesvo apa ari kutozviziva kuti zvigura hazvibudiwe. Ukaenda kugureko kusati iwewe ndikaenda ndikaona kuti zvinhu zvai hazvisonifambira musi ndinoredzera gura haregerewe. Okay. Kunyeba ipopo mukanzvezvo zvekuti anzi munhu akasiya gure. Aiwa kunyeba. Munhu iye anototorwa futi achibva aendeswa futi kokuye unotanga kurohwa futi. Okay. Nekuti iye paari kufamba achienda muhwahwa achienda kumachechi ari kuenda achinofumura gure zvese zvekuitika ikokuya pari kunotaura iye. Saka mai tinenge tisingatoda. Okay. Izvozvo mai tinenge tisingatoda zvakadaro. Okay. Saka kuri kuti Inoki sekuru vanogona kumusunungura pamushonga yekurombesa yaakapiwa asi gura habudi. Aiwa gure habude. Anobuda sei gure yakapinda kare. Inoki woita sei hanzi gura haibudiwe. Aiwa gura haibudiwe. Vera timbozwa pfungwa dzake. Inoki hanzi gura haibudiwe. Chokwadi sekutara kwavari kuita uku ini naitokumbirawo kuna sekura nokuti simba ravakandipa kuti ndizokwanisa kuti ndisvike nhasi nawo waremba pano ndiri kushungurudzika zvakakura. Asi kudai vaita kuti awaremba ava asununguruwo futi awaremba ava atore mukuru wavo nokuti awaremba ava ana akuru wavo ava akuchawo kuti ndakataura futi kuti ndikusunungure akucha kuti norewo futi nakudi avo anenza achibvara vachivava vadhare vavo. Saka inini ndachikumbira kuti ndisunungurewe nokuti inini ndaneta zvanditambudza kana mumusha mangu aisangana rugare kana papi nepapi so mhuri yangu yatambura. Awaremba ndivavatoita so vane mhuri here awaremba. Vane mhuri here awaremba. Ndine mhuri 7 vakwasha vese vakwasha. Vome vasikana chete. Vasikana 6 mukomana 1. Mukomana iye akabva azorora mukadzi. Ndiye mukadzi iye ndiye akutondikidira ndiye muroora watinaye. Okay, mukomana akapinda zvigure here. Mukomana uya haana kupinda zvigure, mukomana ari kuchechi. Zvigure haiwa. Makamurambidza kupinda zvigure. Haiwa iye anopinda seko iye ari kuchechi. Aya kwaana kuzvarwa kuchechi kandi makamuzara pamakamuzara hamuna kumuratidza here nzira yekuti kuzviguro. Aiwa iye nekuda kwake anofanira kuregera iye kana dei anga asingade chechi anoregera nekuda kwake. Nokuti inini ndikamudzivisa izvozvo ndatokanganisa kana kudenga kuna Mwari ndatotadza. Okay. Handifanira kuregedza izvozvo iye anofanira kusiya izvozvo ega nokuzviona kuti ano izvi zvazvina kunaka izviregere ndiregere. Acharegera izvozvo. Asi hamuna kumbomuti here uya kuguri. Pakapinda iye chechi haana kundiudza kuti ndiri kupinda chechi. Saka namai raiti nhasi unozomuudza kuti wewe regera. Azviite. Ana achingobvunza ngobvunza kuti imi hamuna kumbomuti here mwana wangu uya kuzvigure kwangu uku. Ndinogara ndichimuudza nguva yakawanda. Saka naiye akunditaurira kuti aya baba kuzvigure uku akuite. Mweya uri kunditaurira inini ndiri kutaura naMwari kuti no mweya iwewe haufaniri kubuda. Saka unofanira kugara uripo chete uripo pachechi. Ndizvozvo. Saka zvino manje kuti inini ndiregera apa hazvikwanisiki. Saka ndinoti alright. Ndikavatsanangurira kuti no chechi inoregeka. Inini ndakanga ndiri muchechi yeMarange. Saka ndakaita 6 years ndichinamata kugure ndisingaendi. But so ndakazoona kuti nguva yachona iyoyo yandainamata kusvikira ndazosiya upenyu hwangu waifamba zvakanaka zvasiyana nenguva ino. Nguva ino nokuti nguva idiki so ndogona kurwara, nguva idiki so ndogona kurwara. Saka nguva yandanga ndiri kuchechi zvese izvozvo zvandakanga ndisingazviwana. Moona manje.
Saka zvino ndikavatsanangurira kuti ndiyo nyaya iripo chechi, nyaya iripo ndiyoyo. Mukasiya chechi, maregera chechi mumanga mapinda muchechi. Kana vaivanga chino manga muchinamata navo hamupindirane navo. Nokuti pamaregera chechi mimi muchaita basa rei ramunenge muchiita. Kana masiya chechi munenge muchiita rei basa racho. Makaona manje ndipo pacho pari kunetsa ipapo. Avayangoda nyaya kuti sununguro basi. Saka zvekuzorapa izvi kana mabasa amunoita aya muchishandira vamwe vazukuru ava makazvidzidzira kupi, zvakauya here makaita zvekuita sei? Izvi zvakaita kuuya. Okay. Zvakaita kuuya ndichinamata. Saka ndokubva ndamira kuchechi. Saka ndaona kuti izvi zvauya zvahati. Ndakarwara pandanga ndichishanda, varungu vainditrasta pano, but ndakazomira kushanda nechikonzero chekurwara. Murungu ainditrasta zvokuti nguva yese aitakura vana vake achiendesa kuchikoro, iye aitakura pamwe chete neni achinondisiya kuchipatara, iye oendesa vana vake pachikoro. Kana akudzoka ikoko kuma 1:01 anouya nekuchipatara achiuya achinditakura, tobva tafamba tese pamwe chete nevana vake. Saka kubva nguva iyoyo ndakabva ndaona kuti zviri bhetezana kuti mune ndirambe ndichinamata. Asi pane zvimwe zvakazondivhiringidza manje izvo zvatiri kutaura zvemidzimu zvakabva zvandivhiringa. Saka nokuzondivhiringa kwazvakaita ndakabva ndamira ipapo. Saka ndamira kudaro kubasa ndaienda, asi ndanga ndamira zvangu kuenda kuchechi. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvakandinetsa. Ndokubva ndasvika kuyokuyo kumurungu akanditi ano iwewe tanga waenda kumusa kwako festival unogara. Wagara ikoko asi usagare chete, iwewe mhanya kumaprofita. Vanotizvo machizvi zvikanzi mhanya uende kumaprofita vakuudze kuti zvinhu izvi zvakamira sei, because kuchipatara tiri kuenda but nu handisi kuona chinhu. Saka namanje izvozvo ndiri kuzviona kuti zviri mukati mechivanhu imhepo dzimwe dzinenge dzisina kunaka dziri kuuya kwauri. Saka asi aitaura chokwadi. Inini ndakabva ndaita sei, ndakabva ndaregera basa kwake, ndanga ndisingaendi ndakandogara. Vabereki vangu manje vakazotanga kuzoenda munanga umachibvunza-bvunzawo kuti zviri zvokufamba sei. Vakaita 7 nyaka. Ichi 7 yakataura kuti no manje saka tarisawo nepano inini handikuudze kuti ende unotenga mapfunde ekuti ubikise hwahwa. Asi chandiri kukutaurira inini kokuti iwe ndikupe mushonga, panapa inini handikupe mushonga. Asi mushonga wangu inini ndokuti iwewe ubike hwahwa. Ukabika hwahwa woridza ngoma. Asi ngoma dzaunoridza idzi ndidzimakudo. Saka nhasi zuva ranhasi randiri kukutsanangurira kuti ndiri zvemakudo, gudo racho nasoro tovapo zvekutoti pagomo apo soapa mukapota muchitarisa nguva dzekuseni kana kumanheru munoriona gudo racho narinenge riripo pamusoro. Okay. Zvikanzi izvo mune shuwa here, zvikanzi izvozvo zvatikuudza izvozvo enda unotrya kuita izvozvo uone kuti kutaura kunyeba here. Zveshuwa abereki vakaita izvozvo vakaroveka chimera chedu chabuda mushe ndokubva toisa pazuva. Bheni iroro zveshuwa rakauya pagomo iroro. Gomo iroro rakanga risina miti pamusoro, chakanga chiri chidombo chete kubva pasi apa mpaka nekuti zvakwira chiri chidombo chete. Saka taona zvakadaro vanhu vazhinji vese vakabva
vazotendeseka kuti haanichisi yashuwa mashawe zveshuwa ndikuroona bheniri tiri kuroona mazva ese riri kuuya ipapa kumanheru mukatarisa futi munoona bheniro ripa saka nakureva kuti ibheni shuwa saka bheta kuti vatogadzira zvinhu zvacho izvozvo toone kuti shuwa here ibheni rikatadza kuuya harisiriwo bheni chimwe chirwere saka zveshuwa vakatraya kuita izvozvo bheni racho muzvishuwa tichitoroonawo tikatendeseka kuti abva tishuwa ndimurikuonawo bheni handiti paya pachimera tichanga tisati tatengewa tisati tambonyikiwa mumvura bheni ritanga tisingarooni asiko zvinoso zvekuitwa zvehwahwa izvi zvekuitwa kuti bheni riri rikutanga kuoneka pagoma saka kureva kuti ndiro bheni ratona ndiro zvirikutitambudza saka nabheta kuti tingotraya kuita izvozvo kuona kuti ishuwa here zveshuwa ubereki vakaedza kuita izvozvo zveshuwa zvikaoneka kuti haashuwa ndizvo and then musi wesaturday ndokubva vatanga ngoma dziye dzekuedza kuita sei zveshuwa bheni riyeri rakazouya shuwa chokwadi kwakuzouya ivo vacho vakazotaura kuti noivo ribheni saka kana rauya mozondishaidza kana makuti saka nabheni riyeri zveshuwa rakauya rikatamba ngoma dzichirera ivo vakataura vacho navakazouyawo futi ipapo rikauyawo bheni ravo riyeri ndokubva rakutambawo futi mukati imomo kusvikana kunze kwaedza saka kubva ipapo nokurwara kwacho kwandanga ndichiita ega hakuna kuzooneka futi zvakabva zvangopera ipapo asi kurwara ndokwanga kusina kupera kwangoti ngotiwo kwangoitawo zvakanaka so nguva idiki waita zvakanaka nguva idiki zvobva zvangotanga futi kudzokera saka ndodambudziko rachona ranga ragara riripo kusvikana nanhasi papa so ndakazotomhanya kuenda kukaranda ndikuchireka ndendo ndinotarisiwa sakana vakazinawo mapumbi arimo mukati musikuru nemapundu asi mapundu yacho iyari kumberi kwacho naikoko kuyari mukati mematumbu asi kumberi kwacho ikoko mani mapundu iya yakabudira pasi pematumbu ndokubva yaita kachokusoko saka pamusoro pacho apo mapundu aya yese yapera kukurudzika nechikafu ichi chikubuda ipapa tikaona chimwe chauya chikufosera ichi chikusvika nepamusoro apa chichikwiza mapundu ese. Okay, all right.